Wigiondo. Hello guys, hi guys, Masquera say guys, Masquera say guys, Masquera say guys, Masquera say guys. Tadzoka guys, tadzoka guys, Masquera say guys, Masquera say. I hope muri okay mese kwa muri yesikeli kuma asikelika ndawakuti waswera uri busy naye Kelly ndawakuti waswera uri busy Kelly zvakaoma guys. Tauya tatinga tifambe tikufamba nenyaya yatisikumira guys. Nyaya haisi kumira nyaya tikuenda nemberi guys. Ndiri kumira nechokwadi. I am standing with the truth. Chinondisensa chinondinakidza ndechekuti maZimbabweans we are too gullible. Ndo chokwadi. We are too blinded and too munozati sometimes ndombofane shungu so zvokuti ndinombotika vanhu vacho ngavabirwe chaizvo ndombofane shungu dzokuti vanhu ngavabirwe nokuti you are too gullible guys to see zvinhu zvingori pachena so anditika zvinhu zvingori pachena zvinhu zviripo even if the evidence is there right in front of you, you still defend. You see, but I'm not so sure. Yeah, wait. Thank you for the stars. Even evidence in kumberi kwenyu kudai so kuno hamuna chinzi kwai munhu ari kunyepegwa. Sho vanhu muchanyarira kupi? Munonyarira kupi iwe? Kuchembera kudai, kukura kudai kusvika kuma 46 kwatinako. Hamuna chamunotiudza nenyaya dze-scamming guys kana kuti nenyaya dze-419. Hamuna chamunotiudza. Antika nyaya iri kuenderera mberi, nyaya haina kupera. Hani muri kuzwa? Nyaya haina kupera. Nyaya iri kuenderera mberi. Anditi let's say the truth. Right now iko police station kwatovhurwa mamwe cases atovepo. Antika mamwe new cases atovhurwa ariko. Let's learn to say the truth and shame the devil. Anditi let's learn to say the truth. Inini guys ndiri voice revanhu vasina ma voice. I am the voice of the voiceless. So ndinotomira nechokwadi. I will stand with the truth. No fear, no favor. Anditi handivenge munhu, handizire munhu, but South Africa kuZimbabwe uko. Kuzimbabwe tave ne victim number 22 kuZimbabwe. Tave ne victim number 22. Well, I was there pa live ya nikikiri ya veko guys. Welcome back baby brother or son. Wadzoka, but son, learn to tell people the truth. Learn to tell people the truth. Anditi pamaiti muruda kuti arrangement nevana vamaida kuti arrangement dzokubhadhara chi. Pamaida kuti arrangement nemukadzi nemurume uchida kutaura navo panyaya yemari muchitaura navo maida kuvabhadhara chi when you didn't know them. Maida kuvabhadhara chi. Pamaitaura kuti ndine 15,000 muaccount maida kuvapa 15,000 nobve kupi. Pamakazenge bakuti ndine 50,000 iri muofisi yanga yakubva kupi. Guys, ngatifungei vanhu vakatorerwa mari. Tine vanhu vakawandisa panapa. Tine vanhu vakawandisa vakatorerwa mari guys. Mari dzakatorerwa imari dzakawandisa. Imari dzakawandisa guys. All in the name of hakuna haisi coincidence guys. Alright, ndoda kuti mundu udzoti coincidence anditi. Ndinoda kuunza vanhu. Andika ndiri kuunza vanhu vakatorerwa mari nezita rekunzi tafadzwa chimhare iroro. Mondiudza kuti uyu ari kuchiti tafadzwa chimhare uyu. Ndoda kuti mundibate. Anditika ndoda kuti mundibate. Pane vanhu vakatorerwa mari anditi vachinzi nemunhu aizvinzi ndiye tafadzwa chimhare ushu. Kana usina kutorerwa mari shut up. Kana usina kubirwa, it's easy for you to say kuti siyana inazvo because hauna kubirwa. It's easy to you kuti hanzi siyana inazvo because hauna kutorerwa. What about the team revanhu vese vakatorerwa iyi? Vanhu vese vakatorerwa vakapusa here? Tosiyana now just because maita munhu wamafarira zvokutodaro because you think you're going to get paid. Guys, atidi kutaura zvinhu zvakawanda. Toda kufamba nenyaya iyi chokwadi.
hanzi koyaguvhe yanzi makangoitsika tsika guys idzai kuverenga mani kana muchiverenga post yandaona yakanzi munhu ari kutsika takaendesa nyaya kwaSIS MELLY anditika ari kungotsika kureva kuti munhu uyu akauya nenyaya guvheya uyu ari kutsika nyaya yaguvheya yakauya zuro maive mese panapa nyaya yaguvheya ichiunzwa nezuro saka kudhaivhetisa nyaya maive panapa shona yakasiyana munhu anyora kuti guvheya ari kungotsika haana kuti SIS MELLY because nyaya yakauya nezuro. I spoke to guvheya uyu nhasi kuti how far akanditi ndiri kutaura na I'm going to make sure kuti ndarifanda mari yavo handitika so that ndoda kuita business ndikataura victim again tikataura tese 3 saka pamuri kuti veretikatsika nyaya yakauya zuro uno yatsika ndekupi tidzai kuverenga muchinzwisisa shoni verenga muchinzwisisa shoni vana chandazi bvai panapa chandazi comedian kuita sei bva apa zigudo unofunga kuti kubirwa kuri right wakambobirwa here wakambobirwa iwe wakambobirwa vamwe munenge mune varume venyu madati zvaka kutonyengwa nevafana panapa tikutokuona isewe vananhikikira apa vanashamisa mamaid ife nekuti mutsvage basa mushande mudzimba muri busy kuya kuzotuka vanhu panapa tutsvage basa ushande mudzimba usishande mudzimba dzako zvakanaka nawo kuya kuzotuka vanhu panapa bva panapa kwe admin panapa nasiri kupiko where is the admin comment section mapinda nyoka munhu itai muchituka munhu itai muchibloka munhu itai muchibloka vanhu comment section umu itai muchibloka vanhu comment section mirai guys mirai itai muchibloka vanhu guys ana Kelvin dziwe ana Gochani dziri apa pa idzi gadze chibuda idzi gadze dzichibva panapa idzi gadze dzichibva pano admin muri kupiko comment section admin iri kupi timbotsvaga admin team iwe panapa na admin acho nobo utomboshiya kuti iri kupi admin where are you muite basa block kids iri mu comment section umu yes block right tikumira and the voice tichamira nechokwadi guys ndati ndikuda kuplaya I want to play this handiti munhu akabirwa mari nemunhu aizviti Evans Chimare. Listen to this. Sister ngati vano kunodhura here ndozva vanhu vanopa mari nechichi kuzimu kwese ko then mobatsira then mozodzosera mari at least inenge nekapercentage kari nayo vanomaona toronga zvo zvinobuda munhu opora inini itai kuti zvinhu zvifambe togadzirisa ndokwanisa kubatsira ipapo kwandonouya nendege kwaunenge washira nemota ndege 2 minutes munhu anenge atosvika orapiwa toita maarrangements kuharare kokoko kulezi yangu yandachitaura ye ndadovataura because ndangowati friend yangu murume wake aita accident so saka ivo vanga vachitoti hanzi accident because vanga vachitoda so noverifya vaona kuti accident yachaitira kupi chichi then woenda unoona munhu kuchipatara then to arrange ndokwanisa kubatsira ipapo hasiriye uyu munhu akutaura achizvititafadzwa chimari uyu ari kuzvititafadzwa chimari pakatora mari yemukadzi uyu aizvitafadzwa chimari ndiani ushu comment section ndiani akutaura apawo ndiani ari kutaura apawo ndiani ari kutaura aiwa ndakutsamu tikungofamba nenyaya ndiani ari kutaura apa so nyaya haisi kupera iri kutongochinja takuendesa kuvakuru vati because victims are not happy antika anyway tavapawo mapapedza kuti itai so kuti inoinvestigatewa kumunyaya yenyu antika that's okay handiti but tiri kutaura nevamwewo zvakare varipo mavictims hope akawanda unotoona mumwe munhu achimirizika kuti hanzi akliwa hana nyaya yes kuSouth Africa anogona kuve abuda kuSouth Africa munoiziva guys but that does not mean kuti hana kubira vanhu mari handiti anogona kuve abuda kuSouth Africa anditika yes South Africa we know takatokuudza iwani pano kuti South Africa anotongobuda after 48 hours he's bound to be given bail antika or is bound kubuda in South Africa. Now there are other channels to do zvokuti vaite kuti nyaya ipesuwe zvinenge zvavakuita anditika there are other channels dzinototevedzwa dzinotoitwa dzavakuita so whoever changu achimira ini ndati ndiri 1 ndichange ndakamira pachokwadi chero ndakasara ndiri 1 ndakadai so magi chero ndakasara ndiri 1 ndakadai so ndicharamba ndakamira pachokwadi
ndicharamba ndakamira pachokwadi. Handisi kuzovhundutswa nemitsindo yenyu maZimbabweans anenge achitaura zvisina nebasa rese. Andika kwaita kushata buda vana chipo ndikutuka chirega ndivhenera kutuka ndingokusiya. Hausati wambobirwa mwanangu, musi uchabirwa uchiona zvinorwadza sei. Uchiona zvinorwadza sei pauchabirwa. Timu rese rakabirwa iyo. Nikuti ndidzokorodze iyo. Sister, ngati vano kunodhura here. Indoziva vanhu vanopa mari nechichi kuzimu kwese ko. Then vobatsirwa then mozodzosera mari. At least inenge nekapercentage kari nayo. Anomaona. Toronga zvinhu zvinobuda munhu opora. Inini itai kuti zvinhu zvifambe. Itai kuti zvinhu zvifambe togadzirisa. Mubvi mudanei auya ataura kuti asiri here apa. Mudanei ataura kuti asiri here apa. Dege 2 minutes munhu anenge atosvika orapiwa. Mwachita hasi. Kwarari kokoko. Kulezi yangu yandachitaura here. Ndatotaura because ndangowati friend yangu murume wake. Ndangowati friend yangu murume wake aita accident. Toisa uigere. Sai wanga achitoti anzi accident because wanga achitoda so no verify wona kuti accident achaitwa kupi chichi then wenda unoona chi munhu kuchipatara then to arrange ndokwanisa kubatsira ipa. Ona munhu achaita anzi chikuru abuda. Anfa kubuda. But nyaya haisi kuzopera icharamba ichindira mberi kusvika vanhu vasunungurwa. Anditika. Let's hear another one. The mumwe futi uchu. This is another victim. Ndaplaya yomwe ndakuplaya futi yemumwe. Anti akapigwa na Tafadzwa Chimare. Tafadzwa Chimare uyu ane voice exactly. Nemashoko exact takuda kuti papinde voice experts kumapurisa ikoko. Saka kana usina kufara nekesi yako police station bayaitwa unoenda kune zvaunoita zvatavata advise kuti no, you know what, take this route. Andina malinks ema care prisons. Unless kamda warehouse ndo ari monochinja masvika. Mozonochinja masvika. Kamuchidai waitokwanisa kuita ndokupa madetails ekuisa mari. Haasi here. Unless kamda warehouse ndo ari monochinja masvika. Mozonochinja masvika. Chiera usati sokuti uri munhu asingadzi kuZimbabwe. Chiera atidi vanhu vakapusa. Chiera atidi vanhu vakapusa. Anditika hakuna mbavha inoshandisa zita rayo. Naika hakuna mbavha inoshandisa zita rayo. Mbavha ikasvika pano nhasi ndinogona kunzi Messi. Mangwana ndosvika apo ndinenge ndichinzi Grace. Hakuna mbavha inoshandisa zita rayo. Anti muri kunzwa? Hakuna mbavha inoshandisa zita rayo. Ndozvamunofanira kuziva. Hakuzamufa kuziva. Ndiani munhu akamboba chinhu chinoshandisa zita rake? Ndiani akamboba zita rake? Atindi vanhu vakapusa panapa. Toda vanhu vakati ngware vakati changa ndo vatoda. Vanhu vakachangamuka. Mbavha yakamboba ichinzi ndiri kushandisirwa zita rayo ndiani? They change because they remember they try to cover their backs. Shakira mboipo wigi yangu yayondo. They try to cover their backs. They will use my different names, my different phone numbers, my different account numbers. That in this time in the chamira nature muchaita zvinhu zviri straight. Muchaita mapepa zvinhu zviri straight. Muchashandisira vanhu mapepa zvinhu zviri straight. Sorry mwanangu veko, it's not personal. Kuna moms wako, kuna mchembera wako, it's not personal. But this cannot be a coincidence. The coincidence is too much. So we'll take it further. It can be fake identity and kufanana kwa voice. This is complicated and confusing. Hapana zvakadaro kuti hakuna 32 30. How many are we here now? How many? More than 30 something. Let's say 0.1%. Ningwabhonya kuita sei. Unengwabhonya kuti uvenga zvakaita sei. Musada kungo blind ndosaka muzati ndaimbovhunza kune maka yei. Sei vanhu vachanasa kubirwa zvakadai. Munozati kune maka mina ndikuudzei guys. Andidi kunyeperai. Ndoda kuudzai chokwadi. Anditika. Ndoda ku bloka ati mini muri kupe mubleka nakuda kwashe ya hamba uyofela kachana munoziva guys ka inini zvinhu izvi ndozviziva anditika ndakakura ndichitamba nevakomana vanoita zvinhu izvi nanhasi ndine vakomana vandakakura navo vandowirira navo muyovhu vanoita zvinhu izvi hanimona ndakambokuudzai imi guys kana muchiri kurangarira if you still remember guys ndakatombokuitira live ndiri kuyovhuko but ndakavhara mafesi.
You still remember? Ansimeli marisiti mapiwa here. Havana marisiti api. Havana marisiti api. Havana marisiti apa vaipiwa. Vaingo pamari vanavo. Votumira dzimwe mari vaitumira ndichipa mapama uya vaipiwa. Vane machats nemavoice notes nechi. Andwana. Ndaitamba nevanhu ava inini kuyovhila mundiudze. Timu rangu iri even muconversation muririmo ranga richifa nokuseka nenyaya iyi. Hamuna chamunondiudza ini game iri ndoriziva guys. Masera yandomaketa. Hamuna chamunondiudza nenyaya dzembavha idzi. Mondiudze ini. Chamukanditaurira chi. Ndaisika kuti live ndiri kuyovhuko ndinawo. Vachiudza kuti iri megame tinotora so pamwe pacho tinotora so pamwe pacho tinotora so. Vangu vasingakudzi. Chinyuwa chamuri kuvhunduka pachina asi kuti mungabva mati simply because mawakuti kumanzwa kuti kwai anzi boss guys aisi nyaya ya boss chero kanzi boss vakuru vanzi minister chaivo vanogona kutoba hazvirevi kuti ndi minister havadi vanoita minister vari mbavha andimona munhu wa minister chaiyo anoita minister ari mbavha achitoba Arimpava. Achitoba, Gracious unfortunately saka hapana wanadabira sofa. Saka tikumbofamba nevakabirwa. Tikumbomira nevakabirwa. Tikumbofamba nevakabirwa. Kwasa timu nemakadini kurisungisa. Taito risungisa ari mwana kugusa tisina evidence plus dasina mndu akamboya akaripota kwandiri. Deko ne mndu akaripota kwandiri ndakafamba nadzo panapo. So vaingobawo kwa vanoba mino kwa vanobawo koko. Hakuna kamboya kwandiri akati dabirwa. Ne akauya inda ingofamba nebhora sezvazviri. Ivavo patimiro nasi vakatouya kuchinzi kune munhu anoba vakandibira tinongofamba nenyaya. That's why you muchibirwa. Hello dear. Yes. Play audio ndakupe. Audio kune imwe. Alright, let me check. Alright. Yes, akabatsira na nyati tozviziva chose akabatsira na nyati ndo chokwadi. Handika but paita mosha. Anditi nasi voice ra budget could play. Sister, imokukula futhi tikuitira izinto zvacho. Mozo rida kutsaka ni stress imani makati moda basa re healthcare assistant. Company inoita zvese iyoyo. Ni ma department ese aina paisina. But apo headquarter iyo. Zvese company moto sopa branch moto isona chichi zvese. Manje mukakukula mo kuzvino kwamuri mufana wange muchimira uyu inonzi work permit yoshuya muchino apply visa. Kasi mukambogugula muchididi isistiri kuitira futi hazvibetseri. Zvozota sinyakisi nini pamwe toita chitsotsi mukatere kana kuti toita chi maitira memakutiita amona. Because nini nemunhu wangu andoshanda naye isi totongoshanda totongoita maapplication toshanda nema-recruitment supervisor ma-recruitment manager anenge ariko kuti mapapers enyu achitoitwa. Saka manje mukati memuchikugula mombodai zvezvotitora like isisi hatichagone basa manje amene muruzviona sei papo tikumunyepera here tawadipi mavoice notes ayo yamurutoenda mavoice notes mubikirwa here tell us now fona kune mukambani isiri iyi achikwanzi ndaida kuverify yei isisi chikuitira mapapers anoverify wava nene work permit muruoko wakuenda kunonzi chiku embassy ndipo kana iri fake work permit yacho ndipo vanoona kuti nde fake. Munhu unenge watobhadhira kudhara process watotanga. Saka hazvibetseri manje hazvibetseri sitida tishande zvakanaka. Vamwe vakazvikanganisira naizvozvo fona izvozvi apa paisisi munhu ari kutora agent indobva afona direct koko achibvunza zvakandowanda vapesera vati muti uyu munhu wenyu hatisi kudii hatichakwanisi mutora. Muri kunzwa here? Kukanzela maofa letter ake nechichi izvozvo. Muri kunzwa here? Marinzwa here voice note iri? Munhu aida kuverifya. Pane munhu aida kuverifya. Akanzi unoverifya chii chaunoverifya. Marinzwa here voice note iri mimi vana kutu muri kurambira munhu. Vana kiti mimi muri kuzvimarinzwa here voice note iri regaiti play futi. You are not allowed to Google and verify the company. And then you say kuti hanzi hana kuba. Muti hanzi hana kuba. Bloka izvi vanhu izvi mani izvi zvisingakuri zviri kuda kuzama mawana bizvi. Bloka izvi kuro. Moti kwanzi munhu hana kuba guys. Inzwai.
teererai munzwi tikudzokodza zvakare. Musadaro imimi. Musadaro mari inogwadza kushanda. Vakawanda mahouse girl kutira kutsvaga opportunity yekubuda panze. Vanhu vari kurwadziwa nemari dzavanenge vachishanda idzi. Vari kutotsvaga mukana wekuti vabude kuenda kunze kwenyika. Anditi vari kutsvaga mukana wekuti vabude kuenda kunze kwenyika. Saka munhu wese ari desperate to go out of Africa. Handi muri kunzwa? And then somebody comes just because akaita chinhu chakanaka for a couple. Yes, akaita chinhu chakanaka for a couple, but that does not mean inenge itori cover up, guys. Remember, kana manga muri pa live, zvanzi man views toda kupinda mutenere. Inatove game rema views kuti munyatsobirwa, munyatsowanda, munyatsobeliviswa. Manje zvanaka kuti patove ne ubisu blowing. Chinonakidza zvemba zvazvinetsika. Handi muri kuramba nhasi. Hatiti 4 months dzinenge dzadzoka cases idzi. Chazvinonakira game repa social media. Hatiti 4 months. Handiti kune company iri kuitira vanhu. Hatina 4 months. Vachainda ne1 vavaya. Japisi tiri kumirizika muzika zuya. Tuchainda ka. Tuchadzoka. Mirai mubati batai machikwangu anhasi. Batai machikwangu anhasi. Inzwai. Sister, imongada kugula futi tikuitira izvo zvacho. Mozorida kutsvaka nestress. Imwe makati moda basa re-healthcare assistant. Company inoita zvese iwe nemadepartment ese haina paisina, but apo headquarter iyo zvese company motoiswa pabranch motoiswa nechichi zvese. Manje mukakugula kozvino kwamuri mufanira kunge muchimirira inonzi work permit yoshuya muchinoapply visa. Kozi mukambogugula muchididi isistiri kuitira futi hazvibetseri. So zvoita like nini pamwe tiri kuita chitsotsi mukati here kana kuti tiri kuita chii maitiro amema kutiita amona because inini nemunhu wangu wandoshanda naye isi totongoshanda totongoita maapplication. Mavoices anoverifyiwa wangu, they are verified in court chera. They are verified in court. Mapapers enye achitoita. Saka manje mukati memuchikugula mombodai zvezvotitora like isisi hatichagone basa manje. Meno muruzvona sei papa. Ndiyo company iyoyo ndiyo chaiyo company iyoyo yamuri kutoenda. Mumwe munhu akazvikanganisira last time papa akufona kune imwe company isiri iyi. Achikwanzi ndaida kuverify yei. Isisi chikuitira mapapers anoverify wava ne work permit muruoko. Wakuenda uyu unonzi chiku embassy. Ndipo kana iri fake work permit yacho ndipo wanoona kuti ndeye fake. Munhu unenge watobhadhira kudhara process watotanga. Saka hazvibetseri manje, hazvibetseri. Titoda tishande zvakanaka. Vamwe vakazvikanganisira naizvozvi zvofona izvizvi. Apa paisisi munhu ari kutora agent indobva afona direct koko achibvunza zvakawanda. Vapesera vati muti uyu munhu wenyu hatisi kudii, hatichakwanisi kumutora. Vakatokanzela maoffer letter ake nechichi izvozvi. Saka atinyaradzire kunzi anzi kwai kune vanhu vachasungiswa, vachafamba vachisungiswa vakaposta. Musavhundutswe nemutsindo webeta, hakuna zvinhu zvakadaro. Musavhundutswe imimi kunzi musataure nezvazvo. We will talk about it and we will talk about it. Antika akabvuma kupolice station kuti ndinoda kubhadhara ava mari dzavo. Jiki pakazoinda lawyer rakatumirwa neshamwari. Andi kwai inga mamuripo kwai mamsange kule tinda kuoka kuti abda kutinyepa kuti kudini. Patanga kunyepa ndepekuti anzi kune vanhu vakanga vachiti kwai pandakadaidza ku live vakanga vachiti vakaenda kunoripota polisi vakabigwa vakaenda mapolisa. That was a lie. Veko una kusungisiwa nemukadzi nekapuli yaye akatinga kuuya. Vena yakatozongovafonera iwewe munhu akatinga kutotaura nyaya dzekuti permit angasine nekapuli ya. You know the truth. Angasine nekapuli yaye. Kapuli yakatozosvika paleta iyo wachove neava two anga varipo ranga riri game ready ranga risirira vanhu apa. Ndipo watanga kunyeba ipapo. Ipapa ndipo watanga kunyeba apa. Saka zvokusura chikwatisa vanhu pasocial media kwai kuchazosungwa munhu chozodii. Hakuna munhu anosungwa guys. Kuna munhu inga especially mu SA macho. Hamuna. So team remari idzi nyaya dzemari dzinourayisa idzi guys. Kumapurisa unogona kubuda. Asi pane pamwe pekutika hauzobudi. Because vanhu vakagumbuka. Tsike kugrupu kwa vanhu vakagumbuka. Vanogona kuita zvavanogona kuitawo ikokoko. Handika ndikaitioni muri kuramba still munhu ari kuti ndoda kugoogle kwanzi muri kugoogle chi kwauya mama hatinzwei tiri kuti chandiri kutaura guys ndechekudai so andimaona vanhu ava ma voice notes aya munhu uyu aizviti tafadzwa chimari ma voice notes andiri kuplaya apana riri kubva kuna Evans cheve anditika munhu aitaura navo apa ari kunzi tafadzwa kana kuti Prince pana tafadzwa chimari
kana kuti prince hamenu or prince something something, but voice imi kaini ande kumberi kuti kana mukaita muchita mumakozi enyu kumakambani wayo mubvunza zvimwe zvinhu zvisingaenderani neuyu handapa mukutongoita masearches enyu nechichi mubvunza zvinhu zvisingaenderani uchapedzisira zvakuramba manje kwakunzi munhu uyu saka akamira so amuri kuona ndikuti kana zvikazoramba manje isitanga tova pastage imi munenge manyora pamarekozi muchiita basa rangu zvinhu zvakanaka mukazvivhiringidzira mene zvandokutaura izvavo. Munhu uyu ndi Prince Chimare akwete uyu aitaura pasi Evans ushu. Muri kunzwa? Ari kutaura pa anga singanzi Evans ainzi Prince Chimare. But I want you to do the maths mega. Sister, imokada kugula futhi chikuitira izvo zvacho. Mozorida kutsvaka nestress imwe makati muda basa re-healthcare assistant. Kambani inoita zvese iyoyo. Nemadepartment ese haina mupaisina. But apo headquarter iyo. Zvese kambani iyoyo munotoiswa pabranch munotoiswa nechichi zvese. Manje mukakugula uyu. Kozvino kwamuri mufanira kunge muchimirira uyu inonzi work permit yochiuya muchinoapply visa. Asi mukambogugula muchididi isi kuitira futi hazvibetseri izvo. Zvozoita selike nini pamwe tirikuita chitsotsi mukati here kana kuti tirikuita chii. Maitiro amwe makutiita amona because inini nemunhu wangu wandoshanda naye isi totongoshanda totongoita maapplication toshanda nemarecruitment supervisor marecruitment mamanager anenge ariko kuti mapepers enyu achitoitwa. Saka manje mukati memuchikugula mumbodai zvezvotitora like isisi hatichagone basa manje amene muruzviona sei papo. Ndiyo kambani iyoyo ndiyo chaiyo kambani iyoyo yamuri kutoenda. Mumwe munhu akazvikanganisira last time papapa akufona kune imwe kambani isiri iyi achikwanzi ndaida kuverify yei isisi chikuitira mapepers anoverify wava work permit muruoko wakuenda uyu unonzi chiko embassy. Ana Sandra Mazimbu gaibva ipanapa, we stand for the voiceless, we speak for people without voices. Tinomira nevakabirwa iwe uri kudei pano ibva pano saka hazvibetseri sigudo uri kudei pano. Yeah, guys, every day kutanga kuzvino tichavhura group redu from 8 p.m. every day to 10 p.m. 2 hours. Zvanyaya dzekungoti vanhu vasangoposta zvimalingi machichi 8 to 10 p.m. every day kozvino handishapotsi papapo. Muri kunzwa zviri kutaurwa apa vanhu ava pandiri kutaura ndepekuti ava vanhu ava munhu uyu aitaura nemavictims aya vanhu vakasiyana mavoiceless aribva kuvanhu vakasiyana ezi tafadzwa Chimare oro prince kwai prince ani hameno prince something animaona asi kwete kuti aitaura navo saEvans Sevechere kana saEvans Cherechere amen animaona aitaura navo abati mfana iwo unonzi Evans inzwa kamufana wangu kukudza chokwadi chiripo ka gemu rinouraisa iri handika chokwadi unochiziva iwe pasina vanhu social media kana kuti susu kana kuti chi pasina kuti chi iwe the truth inside your heart you know the truth inside your heart you know the truth andika do right by these people whether zvadini ingoita kuti uite reach out to these people andika wega kuseri and fix things nevanhu ava kuseri reach out to the people wega zvisinomboti vanhu kana kuti chi vanatira nduve chikooneni kana kumapurisa kune vanhu vangani vari vamunogara mushinda kwati tituda unopopota kuti munhu yana mhosva anga asunge akabuda kuzere vanhu vasina mhosva kumajera uko handika koita vanhu vane mhosva vakazara panze. Saka tirege kumira nechokwadi we stand nechokwadi tikutongomira nechokwadi hatisi kumira mumajere muzere vanhu vasina kupara mhosva kunze kuzere vanhu handika vakapara mhosva handiti the evidence is overwhelming mugroup ezeko ngamndiende kana ngauye timpinze mugroup ngauye tikupinze mugroup revanhu vake iri rekuZimbabwe iri ngauye timpinze mugroup rekuZimbabwe iri ataure nevanhu vake
tione hauna sympathy hauna empathy hauna moyo ndikaiti mboplay audio toita sei audio room ish ndoda play audio room ndoita sei tumfuna ndoshanisa kuita live ndikanga mogara ndarivhisa yes mutegei naikero auya pinde mugroup umu audze vanhu titi play mavoices aripo ati handisirini ataura kuti handisi voice rangu hatisi kuita zvinhu zvemakuhwa kaisi guys tikungotaura pachena pano hanzi ndiri kunzi ndakapa it's wrong guys hatisi kuti hatingamboti kudini but vanhu vacho tine victim number 23 kuzimbabwe victim number 23 vari kuzimbabwe vakaripota vese vane macase number kuzimbabwe vakaripota vese vane macase number kuzimbabwe vese vane macase number kuzimbabwe hai bva na Hugo Mazimbabwe majara kufamba mchibira vanhu bvai apa jara kufamba mchibira vanhu mchifamba mchira mari dzevanhu mchiti muri kuita ma 419 mchira vanhu mai this time takagarira titakajegera tiri kuno ku social media takajegera tinenge takatojegera izvo zvichembere zvino izvo nambuya zvino izvo tinenge takajegera tiripo tichimeka sure kuti mapepa muchaita the right way mapepa akuitwa the correct way takajegera kana zvaramba dzisira vanhu mari yavo kana zvaramba zvebepa ipa mari iko sei pasina imbokwirayo kavakaitirwa mapepa muye mutudze kunyika dzamuri mutaridze mapepa makaitirwa vakaitirwa mapepa chimbokwirayo pano nhasi mutitaridze kuti ndakaitirwa mapepa angu aya because ndo kambani rake right vese vari mumagrupu vari magrupu avaifona itinzwe muti mune marisitsi here we want receipts audio chena awandisa system yeah guys every day tanga kuzvino tichavura group nedu man ava pana marisitsi because vanhu ava vari kuva mwe vacho vazhinji vari kuZimbabwe guys anti mari vaiisa muma vaitumira mari dzavo pama account number akasiyana siyana avaipiwa kune vaitumira mari kune munhu ari kuBait Bridge kune vaitumira mari ku South Africa ana Alex Mazimbabwe amungagoti kudiko majera kuita mbavha uri mbavha mwana wangu uya ni 17 years asati ave ne 26 years asati ave ne mwana iwe Alex mai vanobazva vadika Alex baba wakadzingwa basa nekutambisa gate tiri kutaura zvinhu zviri paground Mazimbabwe unomona chimirizika muground muri kuya muchimira muri kumirizika ipanapa vari muno yes vari kuenda vaende kukuva mwe vakaenda vamwe vari kuenda vamwe vakaenda vamwe vari kuenda ana lolo mungagoti kuti mutsvaga kukumbira kuti murarwe nana vheko mungagoti chi muzama kuti pamwe kuda mungaonekwawo ane munhu wake tujapisi mimi ane munhu wake mungatoita basa rekutevedza kuya muchituka vanhu because tikutaura kuti muri kuuya pana papa pane munhu it's not adding up my voice notes muri kumanzwa but you are choosing to ignore the voice notes muri kuchuza kutadza kuti muterere ma voice notes kuignore ma voice notes muri kuignore ma voice notes kuramba kuignore ma voice notes simply because you want to believe kuti hanzi tine minga we don't do mbinga mberi kwedu mbinga wa foot we are standing with the truth guys timu zvichatika kumberi guys ndichange ndichingovepo chero zvikave nevamwe vanhu mukati chero zvikave nemunhu mukuru mukati munhu mukuru iye ini ndichange ndiripo inini chembero pafacebook neli ndichange takagara pano ndiri pano ndichijegera kune vamwe machembero achandijegawo nekuside takaenda chero vakasamira neni ndiri 1 ndichangomira nemavictims iwayo no problem chero zvine vanhu vakuru mukati chero zvine anyari mukati whoever achadini ini ndichamira ndiri 1 ndichange ndichingofamba nebhora comment section will stand neni nevanhu vari kubirwa ivavo muchaita zvinhu zvenyu zviri straight apanawo kana kuona kuti ndakauya ngatigwa mapepa ndakaenda kunze kwenyika nemapepa angu aya ndiri kuno kunyika kunoko chimbouyayo kamutitaridza hapana tikungwana vanhu vari kungoti timari handika takabigwa naIva natafadzwa chimare naprince amenoti prince ani munenge muchingotaura zvamunenge muchingotaura because hakusati mambobirwa vamwe venyu makatombobirwa but because muri kunanzva shure yemunhu akauya zura chiti anzi ndiri mbinga hatina ine umbinga hwake mbinga dzinoba futi mbinga dzinoba yese mechembere but isina muzukuru 23
victims guys chero chinzikwa kudi ava vanhu isati vazivi they are in zimu vari kuzimu vesa hanzi ngavakwire life rega tiva ed they are here they are here ngendivaudze mugrupu tifonai vafonera vaudze vakwire vakudzei muchiri kumwera muchingodhautana ichamira nechokwadi handisi kuzombomira hazvina basa kuti muchataura chituko chamuchaira mukatuka chinyuwani nhasi kuti chavhunduka chokwadi nichamira nacho muchandivengera chokwadi but chandinoziva musi wamunobirwa mukazenge makuye nemagosti enyu kwatiri kuti simeni ndakabigwawo apa takudzifambira musi munazorangarira dhera nhasi murirangariri munarirangarira dhera nhasi dzakakufonera here pane manamba akawandisa pano ropafadzi pane manamba ekunamibia pane manamba ekubotswana pane manamba ekuzimbabwe pane manamba ekusouth africa saka zvakatongosiyana plus kana uchi amusati mandizi ndokuziva kuti chii chakutsvagirai vanhu vanoita izvozvi zvewana uye ndoriga mukabva fesa yakudze kuti vanoita sei vachitora munyatsonzwa but kwavanotora isati zosita mutorerepi vamwe vakagungwara tinovaudza kuti mukatorera vanhu vedu guys itai henya munoita but mukatorera vanhu vedu come for you vanonotorawo kwavanonotora mumasouth africans kupi vanotora hani mazviona ende hatinei nazvo kapu dei ndasandamboibata inyaya yekuti akabatsira kwanzi chii hamudi kuti inyaya yekuti akabatsira vananyati akavabatsira vana vai chaizvo and everybody we saw it ende takazvifarira but hazvive kuti kana paziva chinhu chakaipa hatichataurwi just because akabatsira vana no ndakafarira speech yakataurwa nemwana nanyati nezuro kuti sorry henyu kune vanhu vese vari kuti vakabirwa akazvininipisa mwana wayo hanimona because anotoziva mwana mudiki but akaziva kuti indandizivi nyaya idzi ndaenda kunoona munhu akandibatsira kuti nditorewo mabhethi nditorewo mapasipoti andika but dzimwe nyaya idzi handidi kudzimirira akatotaura handidi kudzimirira handidi kutaura kukundwa kufunga nemwana anenge nyati kukundwa kufunga zvimwe zvimaujapisi zvimwe zvimajokisoni zvimajoki zviri mucomment section muzvokwabveko kukundwa kufunga nemwana hati iwe Tom Jones wefake iwe hausiri iwe Tom Jones watoziva Tom Jones wefake hatisi kuda kuti avharirwe but tiri kuda kuti ataure nevanhu mavictims aya aidzosere aite payment plan adzosere mari kuvanhu simple nokuti akavharigwa vanhu havawani mari dzavo hatidi kuti avharigwe guys hatidi kuti avharigwe tiri kuda kuti ataure nemavictims anditi oita payment plan kuvanhu vake because anoziva chokwadi anochiziva anditi kuti guys zvinhu zvakudhara izvi zvinhu zvakudhara andika zvatakaitwa kudhara so mari dzenyu alright tichadai mbijana simple that's what you want because akaenda kujeri mari vanhu havachaiwanika akaenda kujeri vanhu havachaiwanika saka shandisa ufungo usashandise shure kufunga Tom Jones usashandise kumashure kufunga shandisa brain aiwa haana kutaura zvakaipa haana kutaura zvakaipa tiri kunyepa ati haana kutaura zvinhu zvakaipa kutaura zvakaipa haana pachatiri kungoona ndechekuti chiripo chokwadi chimwe choti anongoziva akavharirwa vana vawani mari dzavo anditika so we don't want that anzi kwaichi mene zvinhu zvingotaugawo handimona havawani mari dzachona hanzi vanhu vazere apa vanhu vakazere nai vazere ava vanhu vese gurupu gurupu iri mandiyautokandai gurupu iri wona kuti rine vanhu vangani iri gurupu iri vanhu vekuzimbabwe vesa nemaaudio ake vanhu vekuzimbabwe vesa gurupu yekuzimbabwe 23 victims handitimaona 23 victims nani vanhu vari mugrupu ndiri palive fonaiwo kapalive vanhu vari kuda kunzwa kumavictims acho 9 thank you Sibo hatidi vanhu vanonyangira kufunga guys hatidi vanhu vanonyangira kufunga guys hativengi munhu hatimuzivi chiripo tiri kuti arrangements with these people anditi then mbijana achiningirira achibhadhara vanhu anditika avawa unogezerana neniwe gubebva panapa animona chete simple kwanyasha John iri ghost iri kana uri munhu wemari here ghost iri tikuda vanhu vakabigwa mari ndo vatiri kuda
people vakabigwa mari ndova tiri kuda edzi maghosti panapa makambo ndivharawo 40,000 yangu wana asanditauri hai bvapo kana wakavharwa chako chako una uchitaura usada kuya uchiconfuse mucomment section hatitauri zvomubigo zvokuya uchibikira da makambo ndivhara 40,000 unoiziva 40,000 inotaura zve40,000 iwe you talk about 4,000 unoiziva what is 40,000 do you know 40,000 iwe unobva ku40,000 wakanyarara unayo 40,000 papa unayo kana 1,000 rands unayo papa unotaura zve40,000 iwe bva papa halo kola hello kola hello kola hello ish ndomunga inetwork taifonai guys sendai marequest kana kuti fonai regai titsvage couple yana asina kumbovafonera regai titsvage that couple unzani okay number one let's call the couple haisi kuti ringe ringoti calling nditira kusenda message please answer the phone mari kuvanhu chete iri kuita tiabhotika fast one uyu ghostiri madhuwe wenyu 14 followers bva pano 14 followers iwe haisi kupinda ndikuti akufanira kungoti calling amene kuti chii network yachi uchatondijera ndichangotopaumba ndichingopaumba ndichatomira nechokwadi ndichingopaumba saizvozvi ndichiinda ndimboreki ndichange ndichipaumba ndichiinda uchingouya chete pano yakureya kuti ringing manje sinawo ringing kwanzi muchiramba hatina nyaya dzatinoramba because takaramba munoenda moti kwanzi vari kuramba nyaya dzedu vakadliwa vakabhadharwa halo maswera saswera rai tiri palive vanhu vanga vachiti hanzi kapulu ngaiuye kuti chii chaitika maenda here police maenda here court maenda here police station handina kuenda kupolice station asi ndakudzera makuse ndikaenda kubasa saka chii chaitika kubasa nhasi ndaswera kubasa pandazodzoka ndo pane meseji yandatumirwa yandimaiona ikoti yayo handina kuiona wangochindire meseji wandudza manje yangu ichingoratidza kuti nhasi kune koti but papasina time necourtroom yachiona kuti koti yacho iri kuitirwa mupi saka now kwanzi kune footage yabuda achionekwa kuti haasiri yakapwa mari kureva kuti makapa mumwe munhu mari asiri iye inini pandaenda handina munhu wandamboona pandaenda kukoti bcause pandafonera munhu apurisa ari kuita nyaya yangu ati zvondinoona namangwana hanzi handisi pajuti saka hapana zvakawanda zvavataura neni saka zvaitika zvese mukoti hapana chandirimboziva kuti mukoti maitika chii bcause kubva thursday ndandichingofambira nyaya ndanisiri kutoenda kubasa kana nhasi kuti ndinobve kubasa zvavo zvisingaiti bcause vamwe wese avo vari kungobvunza wari kwavari ikokoko of which vanhu vakaudzwa kudhara kuti vanhu uyai pacampton park police station people they are not coming but kusara nezuro pakwakuine 6 vakauya police station handiti muswe vakauya muswe kozi vakasungwa muswe friday ka vanhu vakauya muswe saturday saka kuri kunzi kune show footage toda kubatsirai kuri kunzi kune footage yatorwa musi wamakamupa makamupa mari musi wani ndenda kutotarisa paproof of payment ndo pandecheti I think musi wa6 6 chii mene ndigotarisa paproof of payment mwedzi munoziva april ani okay mwedzi april saka footage yamaApril yanga ichiwanikwa handi muri kuona ndoda kupai live iyi mangwana kuti pamuchazoishandisa
kuenda kumberi 6 April ataura kuti kune footage yanzi yabuda. So those are the things that you should go and ask the police. Kana musingagutsikana nenyaya iyi andika, we will tell you where to take your matter further. Inopiwa kune a different police station, a different CID who will investigate again, because iri hanzi ya investigate kwa weekend andika pakatoone kutogwa footage, pakaonekwa footage yemuna April yakatogwa pa weekend ipapapa 25 April ikatoonekwa kuti haasiriye akapuwa mari, kwakapuwa atafadzwa chimari, tafadzwa asiriye. Oh, Ndo zvataura rega itinzwe mangwana, but ini ndine right yekuiona ka footage yacho iyo. Exactly. Yes, we have the right to go and ask him to. You have the right to go and ask the footage for the footage tomorrow. All right. So because chiripo chinanga chipo kubva pa day 1 pamaitaura naye ko musi waaichabuda kupai mari yenyu back muita arrangements aiti kudini nokuti it seems as if haasi ari kuti hazvizivi. Pamusi pachaitaura naye SIS MELLY ka mastatement aingosiyana achingochinja mastatement Achiti tipetiwe akanga aripo victim yakanga iripo yaipopota handiti saka iye aiti cause aiti anoda kukuraya victim yaiti ndoda kukuraya ichiudza iye yakozi yaitodedzera even pamberi pemapurisa chaipo ichitotaura nechitauro chinotonzwika nemapurisa kuti iwewe ndikukuda pasi ndakukurova nepfuti ndakukuraya. Saka hanzi naiye apa atakazenge akubvunzika kuti kwewewo paipe wakatoda kutipa mari 1 nezuro, kozi anga iri nezuro musi weyesakati zvikanzi aiwa ini ndaitya kuurayiwa kozi mufesi uyo akanga aripo yawe aiti anoda kundiuraya. Saka ini ndanda kutyirawo safety yangu. Ndosaka akataura statement yokuti uda kupai mari. Saka he never wanted to give you mari. Ko pai zvacho zvaitaura nde 15 SIS MELLY taura itinzwe. Ndati zvona akataura izvozvo kanzi zvoni sakadheka ndo yangati ari kutipa mari achiti anotipa sandeka. Saka akabva azochinja zvikanzi aiwa nekuti uyo yamufesi uyo akati anoda kundiuraya saka ndandisisina option ndanda kutyirawo ini safety yangu. Okay. Ko pakazenge akuta muti wakataura ndine mari iri kuoffice chii changa chaitika? Hanzi munesi ndiye akanga andimanikidza. Aiwa haana kuti hakusi kunzi vekwaida kuuraya munhu. Aiwa nzwisisai guys, kwanzi pane victim yanga iripo handika yaipopota victim ndo yaipopota ichiudza vheko kuti ndoda kukuuraya ndisi ndizvo. Mumwe akabirwa umwe murume so hairo zvisikuinya chairo raiti tikarova simbi dzepamaseos paipai taita kuzunguruka. Ndo vaiti ndoda kupa vakabhadharawo ava keshi mumaoko memunhu here baba? Wakatransfer yawo itira wakatransfer. Okay, saka vakatransfer baba vakazoziva sei kuti uyu ndiye vheko uyu ndiye munhu wakapa mari nokuti pamwe kangoyawo vachipopota vakaziva mavoice iwayo ndo ari kungoshandiswa nevanhu vese kozi vanhu vese vari kushandisa mavoice. Okay. Zvikanzi munhu yeye akataura kwaSIS MELLY ndiye wakatodhiraivha wakatouya kuKempton Park. Ndiwe bakuru zvakadii? Aiwa havana kuti vakapiwa mari mumaoko vakati veduwe vanhu nzwisisai kana munhu achitaura mai ava vakati ndakapa vheko mari mumaoko, havana kuti ndakapiwa mari mumaoko, vakati ndakapa vheko mari mumaoko. Handi zvavakataura ima takati pamwe ndikutaura zvisiri izvo. Ndizvozvo makati chii dzokorodzai? Takaita transfer takamira naye. Makaita transfer pafoni yake makamira naye? Ko musi yamaiti makamupa mari mumaoko wani? Aiwa transfer ndikadosaka proof of payment yandakazopai proof of payment nekuti dai ndakamupa mari mumaoko ndisina kukupai proof of payment. Okay, saka kana makaita transfer makamira naye chakaita kuti musaita transfer ari kwaanga ari chii? Taida kuonana face to face. Munoziva kuonana kwenyu kwamakaita hakuna kushanda. Next time kazhinji kana muchida kuona munhu ano face to face ka pane chamwe munhu anenge ari pakona anotora picture yemunhu imi muchiitirana mari dzenyu. Unozwa SIS MELLY through neNgirikini negrupu rachaigetsiri nekutaura nemunhu munongoziva kana uri munhu unenge uri munhu wesweet time.
ukataura nemunhu uchitoonesana nemunhu makatotarisana ka pane paunosvika paextend yekuti unobhirifa munhu handiti okay zvakafanana kuti uri kutenga stendi munhu andonokuratidza zveshuwa maneighbors wani wese vakatomira chitokutoti apa papa ndepangu iyi pegi yakatangira apa ikagumira apa ikona yakatangirwa apa ikagumiriwa apapa moenda monoita mapepasi enyu monosaidirana mapepasi pasi not knowing kuti stendi yapamwe yakatotengwa nevamwe vanhu kana 5 because screenshot muri kuti makanipa screenshot yemari yangu maybe hatinakunyatsa pachasa kuti ticonfuse munin'ina ndepekuti panapa pa you insisted kuti takamupa mari mumaoko ndopatakamuona because remember I asked you several times kuti makaona here face yake ndiye here munhu wamakaona aichitafadzwa chimari uyu ndiye here vheko ukati yes takatoripota I don't know, can you repeat what you said? Takaita transfer takamira naye ipapo rakadzokere kumashure kutanga pakusangana kwenyu muchiita ndikikiri kuti muzoita zvemakunisana mavisa what happened? taitaura communication yedu yakanga iri yefoni tatara pafoni tikati chiuya tisangane tionane. Mama muonepi? Platforms pamafacebook mawhatsapp platforms ndo patakamuona zvazvo kuti unongodirectwa nemumwe munongoti pane mumwe munhu ari kuita zvakati ari kuti agent munogona kutaura naye ari kutoendesa vanhu vakawanda iko zvine zvamwe mapemita watobuda and stuff. Okay. Obva watongoti alright ndipewo namba dzake ndita sei nditaure naye tichitaura dzamara tazongoti alright mari yenyu taanayo tiuya tionane tingopedza madhiri tichionana. Alright. Saka pakauya pa muchita transfer yenyu muchionana hamuna any receipt yamakapiwa or anything, you just trusted? Hapana receipt yatakapiwa because just atatobhilivhawo. Transfer yakabudisa muzita yakaita muzita mani? Yakati tough claw mukaverenga nikirikindiaya ndine marisiti akawandisa abva kune vanhu yangu chete ndo yakatrenda yangu chete 1 ndo yakatrenda. I think everyone akaiona yakanzi tough claw ndo chicho chokambani kana whatever. Can you please Mati? Can you please resend the chat, the invoice? Resend it. Ipapa. Tione ta. Close. Send it to muri pana pa ingwe forward ya patoni. Alright. But magada kangini atikure sha. Anzu jwelisha sigonyana maya. Imi kune 23 victims. 23 avasimai avachete guys. Avasimai avachete. Kune 23 ndakuzati kune group uko. Ani ndiri kuvafonera here 11. Kune 23 victims uko. Kana mai avakachinja statements inongofa kwavo yakanota. Kusinga ndivo vanenge vauya kwatirika tichida kuzama kungovabetsera zvatinongoitawo vako. Aha. Mwari vakanaka guys. Mwari vakanaka. Tiri pa live ka. Verengai imessage yabva kuna kuti vavheko ishi. Verengai imessage iyo. Yatopostwa izvozvi mugroup. Tarisai imessage iyo. Kuti vavheko. Patoiswa namba. Hama dzangu maswera sei. Evans afona manheru ano. Saka ndataura naye ati ipai vanhu namba dzangu vese vandine mari dzavo nditaure navo. Baba paiswa namba 07844 chakadaro. Mumbomirai kundibanyira manje kuti paisimenusa pachena imi. That's my job, ibasa rangu. Chimbosiyei kundivhundutsa. Pamwe you win, pamwe you lose. Imbomira kundutsa zvinane basa rese. Chimbomira kunzonzanza isimeni vanhu venyu heye mukazodii. Guys, ndatanga chinhu chindini handika pandogumirai nacho ndipapo pandogumira. Musandiudze. Pakandwa ningikirapa. Pakandwa message izvo so uyatovhunza kuti hanzi is this a new number akatonitega at SIS MELLY new update from Bankuru ishi. Torai screenshot ishi. Yapotswa izvo tasaita mi. Musada kuitiswa mazimba imi munobvuma kuitiswa every time mazimba imi. Andika. Adli ndiwe we are not
here to convince you. I am here to tell people kuti musangope vanhu mari vanofanira kuita dzidzo panyaya idzodzidzi. Whether vaiwana vakanda vakwana ngavaite chidzidzo panyaya iyi. Vasangoburitse mari vachingopa. Simple. It does not prove anything. Anoda kutaura nevanhu 23 ava atisa nhamba pakuti kudii kana asingavazivi. Haana kuti leyongo kandi advice asingataure nevanhu. Haana kuti leyongo okay Lulu. Haana kuti leyongo kandi advice kuti musaningirira musataure nevanhu. Haana kudaro. Hands upside down. Saka kuti moni ndodiko ndodai ndoitawo upside down kuti muone. Ndoitawo upside down kuti muone zvaita. Hands ask brother and ndine tori audio ya brother. Ndine audio ya brother. Ndine audio ya brother. But iri mufoni iyi nditeketa kunga mchida tudona todzoka. Ndibvise kundisoko. Tinotodona izvo todzoka. Ndine audio ya brother. Muri kuida here. Isai ma stars up. Kandai ma stars ndise tidone tidzoki. Hands towana masi. Andisikuseka ini. Andisikuseka but uri kuti udiko nevakabirwa. Uri kuti kudini vakabirwa. Iwo turanzika iyi towana hama chisekwi. Uri kuti kudini vakabirwa. So vantu tangova ignore chete. Ndinowana kubhadharwa nazuka yo kana usingazivi. Ndinowana kubhadharwa nazuka ndikuwana tiki yedenga. Mwari chaiye vanofara nenini. Vakaona chibatsira vanhu vakabirwa. Vanofara nenini singaiti. Ibasa raMwari randiri kuita iri. Ministry wazvinzwa dofo iwe kana usingazvizivi. It's a ministry. Hazvingoitwe. Ministry Jesu aifamba achibatsira vanhu. Uri kunzwa achimutsa vanhu venyu vakafa achikuporesai zvigwere achiita sei Jesu maimubhadhara Jesu. Inini ndoya zvangu Jesu akapfeka ngundu yake uyu. Jesu akaiswa panyama. Jesu muchemberesi simeli ari kuuya achifamba achibatsira vanhu vakabirwa kuti vanhu vawane mari dzavo achitaura kuti veriwe musaitisa mari dzenyu apa yotwa ye munobhadhagwa ye munowana chipa zviri. Hausi kuona kuti ndinotobhadhagwa apa muchisa mari. Itai muchisa masters guys. Itai muchisa masters. Waisa all right. Ndatumira. Okay sharp. Muchisa masters. Oh. Kaitimbona zvedu zvatumigwa izvi. Right. City payment yawe yaitori yeCapitec. Ndatumira chipi. Like ndikuvhura. Ndikuvhura. Abigail wadla here kumba kune nzara here abi. Une nzara here tikupe mari yechikafu. Traffic law ade mastacho unonyatsa kungoona kuti zvazvo zvinomira mushi. Ishi. Traffic law. Sera chirakanzi traffic law uchauti chirudziko ichi. Kare. Ndinotovawata kana ndakuda ndonyarara kana ndambofunga ndodzoka futi nayo. Ndovawata kana ndadhakwa ndodzoka futi nayo rimwe day. Iwo ndo game redu pasocial media ndo basa redu here isusu manikikiri ma blog. Auzi ndo basa redu. Basa redu isima blog. Ndikada kunyarara ndodonyarara nhasi. Ndikafunga kuchiridza next week ndodzoka futi nayo ndichifamba naenda. Inochingotukira engagement yangu ichingokwira. Muchingotukira engagement ichingoinja. Hands upside down. Saka ndoda iso kuti muone. Ndoitawo upside down nanti kuti muone. Itai kuzuma SIS MELLY. Vari kuona vanotora screenshot. Ndoda kuti vatore screenshot. Ndeye kuCapitec musi 24/04/2024 inga zvakaitika kudhara. Haisi kunyatsobudikira pascreen. Vari kuona. Hands call the number. Guys, mukuti chikwe. Kusha mungandibvunza zvinhu zvakapusa kudaro kuti unowana chiye uchanyarara. Saka mamuti handizonyarari. Ndichazonyarara kana ndoda. Asi vanhu inini so. Musadaro. But manje nini kagaisi tikuno kukagaisi nini kagaisi ndikoni kufuna direct kagaisi mungataza. Guys. Later. Kana kubvunza kuti wakaenda kubengi takaenda tichifunga kuti bengi richanoita sei richanotibatsira but wekubengi wakati mari iyi makaita yekutransfer hamuna kuita deposit paATM. Telephone number you called is not available at the moment. Please try again later.
This person's phone is currently unavailable. Number you called is not available at the moment. adivini naseka bondi kunga adivini ari pabasa i1 chaiko chaiko. This person's phone is currently unavailable. Please try later or send a text. Anzi yakatana hanzi vanhu vakanemi vanhu vaka iwe tinavo munenge umu tinavo vari umu vana Elliot Masimba vawaya vana Elliot ngochani papa tibvigwe vana Elliot tanga ine aseka wacho pane comment ya Elliot madmin tanga ine iye tanga ine aisa yekuseka iyo pana Elliot admin where are you? Is there one admin in us chat up mama admin muri kupi? Tanga ina Plaxedes highly favored uyo tanga ina Plaxedes uyo anonzi Plaxedes highly favored ndiyo mtu autanga naye tanga ina Plaxedes musatombomire zviro zvatinoita panapa tinotanga naye ana highly favored munoti highly favored unofavhwa neiwe naMwari iwewe pache zvako usingagoni kuona panenge pane chinhu chakaipa chinenge chiitika unofavhwa chii unofavhwa chii shuwa anai hai plaki anzani Plaxedes unofavhwa chii shuwa highly favored yei iwe uchinyatsoziva kuti yes mira naye TJ but usingatuki bho manje ukugona manje manzi sabotage chashaya maviews nemasaka kablaska nechimene no haisi nyaya yekuti tiwane maviews antika tiri kuda kuti inyaya yekuti vanhu vabhadhare mari dzavo zvaatoita izvi ndataya kufona kuti arikuda kutaura nevanhu agona manje guys now agona handi muri kuona agona manje ndikanduze bhuti kuti ko akapinda mugurupu agona manje ndozvatiri kungoda manje ndokunoti kugona mufana wangu vheko takaenda vheko uri kugona manje talk to people avatonyera tanzi ngapinde mukuru mira itimbofonera talk to people mira fadzi nimbobata vankuru vomira talk to people vheko unenge wagona manje mufana ndokugona sitobva tatongoita muvhu tototsvaga dzimwe totojangira kune dzimwe ufunge vheko totojangira kune dzimwe just need to do the right thing chete ini pale kunaenda muchifunga ndachataura kuti guys ndiri kuda kuzama kuti nditaure nevanhu vese ndinzwa kuti ndione papa pana kutagwa ati I sympathize nevanhu but ko ozotaura navo kuseri aiwa ngakangotaura akataura navanhu isi totoita move on vheko indikangwa kuti wapinda kutaura nevanhu aiwa guys ndotoya ndotaura kuti guys vanhu vakutaurira kuseri hamuchandioni saka imi kana ndikanga go and tell him to speak to people he must talk to people ini pandakauraya munhu handina kuenda kujere handina rekodhi yekuti ndauraya sofa ndakauraya munhu mumweya muhope saka iwewe uitire live yangu yekuraya munhu wobva waenda makamona munhu anonzi kushaya so ndo vanhu vanoshaya dzepakauraya munhu wakaitiko live nani chindiitira iwe ndiitire iwe iko ndoti kumboita ichi ini ndiitire iwe bankuru achidairi foni sei bankuru dairaika foni naye tifambe nenyaya zvino zvatiri kungoda izvi chete this is what we want only chete ali ndiri kudzvanya kuti ndinombovere basa nemastupid whatever people that have so saying dzvanyaring ndakachitsika chapakati kusvikira ataura navanhu vhepo rupa talk to people then you will not see this ugly woman talking about you again. Talk to people, make arrangement, pay back their monies, then I am good to go. Yes, ndobatoenda kumwe kuzere mbavha dzakawanda dzatoda kufambira uko but izvino yako ine mavictims akati wandei anoona so mai avanzi ngapinde mugurupu ataure nesu okay simple zvake isi zvochimbomira isachabhaya tisi kuita izvozvo iko zvino zvine process zvine kune zviri kuitika kuseri zvamuchazoziva kana when the time is right madire ekuti tingwadze imbomirai makadaro problem yenyu munomhanya mukumhanya mopesera mapaisa vanhu pressure poita mamistakes kana kungwadza vanhu zvobva zvafa zvakalota chimbosiyai zvakadaro ine vanhu vakawanda vari involved vemutemo siyai zvakadaro mumbomirai makadaro
varimo mugrupu handisimuziva kuti blaza sudaira nevake pamwe varipo palife papa varipo palife saka ndichiramba ndakadzvanya because hatisi kumira ende ndiri kutotaura nespidi youchatojaira kuti ndozvanditore ndichatotaura nayo takaenda hatisi kumira ungadi kuti nditaure newe handisi mwana womba kwenyu wei ndotaura sewese nditototaura zvandokutaurira wangu woyu wespidi iwoyu asi uchizviwa uri pano uchinditeerera ndakataka wigi yangu iyo yehondo naivedu vanhu dairai mafoni kana aibangu rikoinda asi kudaira mafoni hallo hello hello inenge ndingikiri anenge ma-network inenge network challenge yangaidayirwa pati yadona yangaidayirwa pati yapera like we need to move on kana tangohwa kuti atanga kuita ini guys ndenge chingoya every day I'll be coming every day tichingotara zvenyaya iyoyi muchaneta imi muchaneta ndichingobayira muchaneta kusvikira akangotanga kutaura nevanhu regai nditaura nespeed kuti vanyatsosvotwa akatotanga kutaura nevanhu guys ndo panotorega kutotaura nezvenyaya yedu pane bhana tonyarara kana totaura nevanhu guys ndenge chitongo yapapa ndenge chitongo papata ingatistombomira yes karen haisi nyaya yekuenda palive inyaya yekutaura nemavhictimu iwe karen chiko hauna kuhwa maaudio ari apa mungada kuramba nezvinhu zvamunenge muchingori zviri pachena kudaro mavoice tinayo mavoice atakapara pane sister yako yakatitirawo pana pasvo akadotaurawo wani kuti sisimeli sister kwandiri imi momuda kuramba tafi tafi ndiri mumba mangu funge ndiritori mumba uri kungombeya vapostwa futi kwapamela sisimeli pastor wagufeya vapostwa handizivi ndandichiti kungotaura navo nenyaya yemukomana uyu saka ndichazivi manje zvaenda kwese kwese kudai so because vanga vandipromisa inini pandataura navo ndikataura nemurume uyu vanga vandipromisa kuti vari kumupa mari yese yakakwana that's what he had promised me nhasi vanga vari kupa mari yakakwana saka ndichazivi manje zvaenda kumwe kwese kuti zvichafamba sei I don't know speed ndopama here speed manyama ndopama here guys kurova speed mari vanhu ngavapuwe mari yavo guys vanhu ngavapuwe mari yavo kana pasina puwa mari yavo guys toramba takaenda mberi hatisi kuzomira tichitonamba tichingoenderera mberi hatitombomira yes hatisi kutombomira kana vapinda hallo oh okay yes muri sei ndimika mapuwa namba mafona here namba dzamapuwa idzo zona dzakandona bankuru mugroup mafona here tinoda kutotraya kumufonera because my VPN was off okay kwemimi kuti VPN muri kupi ndinouya kudubai we alright aiwa itai VPN yenyu oni mufonere munhu tinzwe kuti zviri kufamba sei at least it's a start pakutaura kutaura nemi hani munoda yeah sure yes but anofanira kuuya futi kwatauro anofanira kuuya mugroup titaure tese and I'll keep it private kana chinyara kuti sisimela zve palive veko anditombouyi palive the moment you get into the groups and you start talking nevanhu ava anditika atitomboui palive kuzoudza ataura ini ndinongozogona kuti maybe vanhu vataurirana zvapera hautozombondione futi ndichiuya pano palive pano ndichitaura nezvesta rako vheko so usazonyare kuti pamwe nokuti zvinogona kuti kagaisa anogona kuti ndakainotaura navanhu handimona samai avanomhanya futi vodzokera kuvanhu kuti ndoita kunge ndiri no go and talk to people ndiri munhu mukuru wena go and speak to people then you will not see me anditika yes yeah sure SIS MELLY ndauya mugroup titaure tese handimona so handizombouyi ndakataura kunoko chandiri kungoda my brother understand me well I'm not fighting you because I don't know you anditika tiri kungoda kuti chete utaure nevanhu anditika give these people closure you know iwewe kumba kwenyu muri vanhu vakurira kuchechi kuti vako told us everything tichada kutoti tidone tidzoke nevoice note anditika kuti vako told us everything handiti makakurira kuchechi do the right thing fun do the right thing you besides the social media vanhu vari kukuhaipa nesu tiri kupopota kuno mapedza asina basa masichemberai iwewe pache zvako you know the truth do the right thing mwanangu asati hamune mwana network
success mwanangu ati 17 but mwanangu do the right thing mwanangu, just go and speak to people andimaona then aumbondioni ndichiuya kuno kuvanhu inini ndichiti ndiri kutaura kuvanhu kuti vanhu vaibveko apinda mugurupu vheko azodai, it's none of people's business for now. Ndakauya pamhepo because ndiri kuzama kupurisa voice rangu iri riri kumhanya speed riri patimes 4 speed kuti vanhu vakwanise kuwana mari dzavo chete. Kana kuti ubvume kutaura navo, wangotaura navo chete, wangotaura navo chete, zvatopera. Thank you, Sis Melly. Thank you, dear. Right. Saka imimi guys, takaenda inzwai. Ini zvanda kuita ndichazoti kumufonera ndiri ndoga panhamba dziya iye vheko ndichimuudza kuti tiri toga kuti do the right thing. Andimaona oita handitombouyi kuzotaura pano because haisi nyaya yekuti tiite cloud pano, inyaya yekuti vanhu ava vapiwe mari dzavo. Ana Messi kana musingadi kushandisa pfungwa dzenyu ndikoko. Messi mugoshi shandisa brain wangu, shandisa brain. maZimbabwe ndaimbonzwa chinzi maZimbabwe dzakangwara but ndakazoona kuti nema takapusa ndakazozvizwa kuti nema. Right. So guys, todona kwa chimbotaura neslow motion tinzwe. Isa masters nditaura neslow motion izvi. Isai asi guys chimbondisirayo zvemasters. Naini hamusona kuti ndingotukwa netimu ravheko apa ndinoda kunyazofamba ndakatsika nenyaya kudai. Imboisaiwo masters ndidoni ndidzoke nevoice note. Hamukunge musingadi kuriwa ipapa. Kunge musingadi kuriwa. Kunge musingadi kuwa voice note guys. Isaiwo zvemasters guys. Hamundi ndisaiwo zvemasters, isaiwo zvevoice MELLY masters guys. Kwai muri bhita ndo zvandoita wena ufunge ndinoita bhita ufunge nditori bhita izvo zvinokuti akabira vanhu 23 baba nditori bhita wena nditori bhita mamusati mazviona nditori bhita because vanhu 23 vakabigwa baka masisters angu ari kuZimbabwe tiri what we are Zimbabweans, we are sisters, so titori bhita zvokutodaro. Hello mamo, ndiripo palive mwana wamai ndiri kutofamba nayo iyi yavheko iyi hatibvumi kuitiswa. Ndiri palive mwana wamai yangu nokuti ukada kundibvarura wakadhakwa ka hazvisi kumbobuda. Chimboenda kugurupu. I knew I love you, my sister. I was about to tell you kuti ndapedza life zvangu ndiri kujoka zvangu ndikuti uri muri palive ndatoudzwa navanhu kuti mega palive sadhakwa idzi madhakwa ka mamuchimwa Jameson. Aiwa handina kudhakwa. I know you are live. All right. Mangodongora group here. Thank you too. Tell me when I say I love you, don't want to say me too. I love you too, Ketile, mamoyo. Unzanayo waparadzayo wauya. As if you don't love me. I love you, Kami Ketile. With a drama, I'm coming there. I love you, my sister. Okay, love you too, my sister. Thank you. So, don't pass up a life up. Right. Kwaina uyu ne anzaniko ana Ashley kanobona zvaita face yacho Ashley iyo face iyo ndaiona iyo Ashley face yako inaomira mushe Ashley face yako inaomira mushe tikutofamba nenyaya wena uri kuda mangani wokwaenda kamchacha ndiri kuda mangani nei guys ndabvunzwa nakamchacha ndiri kuda masters mangani kanda zvako 10,000 kanda 10,000 chete ndobva ndatodona ndodzoka neimwe live tiite voice note. Do the right thing vheko guys ndamborova Jameson tinyatsoya nenyaya yavheko iyoyi ndakanyatsokurova Jemala zvokutodaro zvokuenda chaiko ndambovawo kuti rinodii guys. I want to feel it kuti kana ndakavaka vana Ketile kana vakadhakwa vanenge vachinyatsokuwa sei toda kumbonyatsokuifamba vanhu vanopenga kani hanzi chete 10,000 coming guys chete mwana mai yangu zvanhasi 10,000 bo tobva tadzoka nevoice note. Musaenda guys, stay here. 10,000 chete 10,000 nas kana Isaac anombomwira ini kutonakirwa zvangu necomment section ndiye kutondinakidza vanhu vavhekwa vari kutoita kubuda njuru nokutsamwa ndo vari kutondinakidza
zvavana vhekwa vari mucomment section vari kuuya nevarume wena zimurume utisiya kukwira mukadzi wako kumboko uchiya palive panapa kuti kwadzi mashawa zvokuita mukadzi ane nzara uko ndo varimo nezvimadora ivava vanenge vachipetedza vari kuti haripa umwe varume kuita kuharipa umwe varume kuita kuhaipa umwe varume kuhaipa umwe varume une chidora kwakadora uko inda kune mukadzi wako kumboko uno Ketile. Takamira, Ketile. Aiwa, asiri ngikiri guys man. Asiri omuri kufungitsira. Hello, chikokiana. Mama. Baby, akunda 10,000 toba ndoda kuya nevoice note. Voice note yatinaro valokoto. Saka tikadora toba tadzokane voice note. Urishandisa mangwana. Muchingoti content chat. Muchingoti tukatichita content asichimira nechokwadi asichita content andi zvamuri kuda game takaenda go. Muchingotuka chete tichingoplay tichingoita content kusvika madzikama. Koyena ndiani? Ayo. But this is ayo, mama, munhu abuda nebheu kana no? Munhu abuda ake nebheu. Asi nyaizera abuda. Vheko abuda nebheu yeso no? Iye ari kuti ndangonzi nda kwatogwa footage yazowanikwa ikazodini paweekend yaiwa. Vheko abuda nebheu yeso no? Aiwa, iye ari kuti kwai ndangohinda but isusu tiri kuti hakuna zvinhu zvakadaro Ketile mangwana unenge wave nechokwadi because chimbohwa couple iyi mangwana yaunza manhikikiri mauya abva kune machat abva kuna detective wavo ati vauye police station mangwana na10:30 saka tinenge tatobata zvizere. Hello. Ndofunga yadona. Alright guys. Aiwa ndikati yes ndikati no zve guys mai vava kuzotikonfirmera mangwana kana vabva kakunhingirikiri vabva kupolice station zve guys. Ani babhadhara tingati kuti chocho tisati yatsokuwa towana chocho kwapindura ibwe aiwa zvine Kelvin ndogotsika ndindaenda police station here ndotofa kwakupindura kana mangwana avadzoka kapolice station handenda kunyatsokupindura zvizere vadzoka kupolice station mangwana vanenge vauya zvaiko zvino handidi kutaura zvinhu zvisipo kaini kuti nditaura kuti aiwa kana kuti tinoda kuhwa ava vachibva kupolice station mangwana vaya votiudza kuti kuti tochipindura naimi 10,000 ari kuuya kuti asi kuuya nai guys ndo ari kuya here naiwe kamchacha ndiri ndakapinda 10,000 kandikuda kuti ndido naiwe usada kundishandisa zvekamchacha nai muda kuti nditaure zvinhu zvisipo handisina personal navheko kaini hatisi personal kaiti ndofana kutaura chokwadi chizvachiri hanzi chii pane vakati manga kwai pane vakuti manga muchituka Tom Jones saka pajekesei kuti ighosti ighosti raTom Jones ranga riri panapa pane ghosti rakanzi Tom Jones riri kutambira panapa pane ghosti rakanzi Tom Jones isusu paaccount yaTom Jones tinoiziva saka yanga ichitambira pa haisi account yaTom Jones iyoyo ighosti ranga riri panapa saka tatozviziva kuti pane ghost riri kutambira mucomment section saka tatorituka kune rakanyorwa nemawedzi madiki Tom Jones isu account yaTom Jones VOP toiziva andimoona tinoiziva hanzi mavharwa 10k kutondivhara naye munoda kuitigwa live yake mukadzi uyu yakamchacha zvakafanana nekuti kamchacha uyu asiriye kamchacha wamukutaurawo handimaona so ndozvatiri kutaura izvozvo so chikanda ka 10,000 naimi guys ndodona ndodzoka neaudio asi kwaita controversy here kwaita controversy here regai ndimbomira guys ari kumbotenga nyenyedzi exactly Lucy nai zvako mangwana the lady comes noti ndiyakaenda kumapurisa hanzi thank you pane
ngava kutoita live kuti manje Tom Donzi vachamuona. Imi guys, hanzi zvikuramba kamuchacha usandidaro iwe. Kamuchacha gakudaro. Usadaro kamuchacha. Wakumana usadaro. Chiri kuramba chii kuti utenge ipapa nikiki 10,000 masters. Kaza Kelvin kuti iye social media Kelvin. Ndiripa basa. Social media. Papa mangwana nechitomuka makuseni ndichitoenda kubasa. Kwanzi sai PayPal. Ya mira ndise PayPal ichokwadi naimi zvenyu. Tora chokwadi. Mirai. Naimi. Papa saka naiwe Kelvin saka unofunga tingangoya panapa kuzongotukwa nemimara kuti ndopenga. Mimi mchindituka kwa mchitichidlawo. Nai. Unongondituka mara chita zviitizvi. Mundituka chidlawo. Iyo daisa PayPal chita 5 minutes guys ndipe ndamanya kudona ndidzoki. Ita fast kana waita done ubva wati done. Ndobva ndamanya. Ndobva ndachinjani kikiriitise audio. Ndobva ndatochinja account guys. Mukada kuenda kubasa. Kana dzoka toti takafamba futi takaenda. Chizujinge page. Aiwa usashandise page unoshandisa account yako chaiyo. Ndio unoshandisa yakanzi ndio unoshandisa. Kamchacha hanyepi manje. Hanyepi kamchacha. Asi kuti akutenga ne page. Shandisa ne account yako yakanzi enji. Usashandisa yakanzi kamchacha. Inoita. Hanyepi manje kamchacha guys. Hanyepi. Hanzi naye uda unitukira mahara naye maitele zviitizve ndokuti tiri magraft guys mavictims achiwanawo zvinhu zvavo ini ndiwanawo zvinhu zvanguwo munhu wese achifara naye ndizvo tichipawo chenjedzo futi kuvanhu handi ndizvoka takaenda mavictims tunhu twavowo simelivo tunhu twavowo chenjedzo kuvanhu tichinda esi Bruno tichinda takaenda handi ndizvo here guys ndizvozvo ndizvozvo saka chiisati kandi chakurumidza kutaura toda kudzoka panapa neaudio guys vanhu vakatomirira naiwe ndobva ndatongotaya zvangu mangwana nechinda kubasa guys saka mangwana mundioni guys ndozokuonai kusera mangwana hamutondioni zvachose handitika mangwana zvachose hamundioni muzondiona kuswera mangwana mangwana momboswera munyatsoita pati muchiita pati pamunenge muchindiitawo pati musakana kuya kunoku guys muchizodongorera muchiolaikawo handika kuti zviite balance zveguys kuti zviite balance guys pamwe mangwana zvinotoswera zvasolveka kutotaura nevanhu ikatopera nyaya totopinda mune pane ya minister Guveyaka iri kudai kunetsai tobva tafambirana naye because inda anchitaura navo kuseri vose vari tune victim and only to find out kuti that victim yayaka munhu ndakatodzidza naye itori classmate yangu mufunge takatodzidza tese mufunge victim yekwalikiri ndiri Bruno I miss you too mfana wangu anmona hanzi aizoshitika toda kumbotaura nenyaya dzakona gaidza ndoda kuzokudzai pamberi patoda kumbotanga tapedza iyi tobva tapinda kune yaka minister Guveyaka tikapedza minister Guveyaka tozoenda kune dzimwe dzangu so icho zviko mudiwa chauya ne500 stars thank you Zviko thank you Zviko thank you very much saka guys ndamirira kamchacha kuti ati done ndobva ndatoenda akatoti done ndobva ndatorwa pasi nditonochinja account vanhu adivini zvako iwe nokuti adivini inombovatawo pano zvako iwe ndosaka you see kanzi Patricia Jeki uyo anakana nebasa uyo ndiye munhu asina kana basa anonzi Jeki chauya Patricia Jeki ndiye munhu asina kana nebasa rose uya uya ndiye asina kana nebasa zvakewo wana b acharamba chingove upcoming kusvikira Jesu adona achingo uya gantori gotara nezvake uya achitotauri nezvake regai tiseni naye let's not talk about here anakana basa ndosamira chimuignore anakana basa she's not worth it atimpe relevance nezita rangu it will never happen right guys saka ndakudona ndobva ndadzoka uya anakana basa guys ndiuzewo vamwe vanhu vari ndani guys uya anakana basa mbosiyai kunzwa nezvapatricia Jeki aiwa timbomirai guys pomira izvozvo nakana basa wadabhireka achapopota kusvikira aneta ndosandisana kudairi nakana basa handitika saka guys ndakudona ndobva ndadzoka nditi
ndobva ndadona ndobva ndadzoka handitika ndobva ndadona ndikudona ndobva ndadzoka musaenda tine audio takaenda handitika race